Kana wanga waine zvinhu zvausina maanswers nazvo uri kubva watanga kuzviona in the name of Jesus. Kana paine mumwe munhu anga achitaura zvisina basa pamusoro peupenyu hwako, meso ako ari kuvhurika, you shall know the truth. The Bible says, if ye continue in my word, then truly you are my disciples, and you shall know the truth, and the truth shall set you free. Don't you swear nasi munhu avhurwe maziso. Utange kuona zveupenyu hwako. Uvhurike nokuti pane vamwe vanhu vauinavo vausiri supposed kunge uinavo. Uvhurike nokuti pane vamwe vanhu vari kufamba navo vausiri supposed kunge uchifamba navo. Ndoda kuti meso ako avhurwe nezita raJesu. Mune kukama tuda koma makapfeka zvakafanana sei kudayo chete? Makapfeka zvakafanana sei? Tangogarisanawo Prophet. Oh, waitinzwa mama wandasonza. Chi mama? Ndikufara. I love it. I love it. Mafara. Ndafara zvokuti Prophet. Kungosimunzwa. Ndafara. Kumusha kwedu une imwe nzvimbo so yataienda kunogezera kwainzi kumangondo. Ndio kwandakaroorwa Prophet. Kupi? Nonzi mai mangondo. Akalafu ndakafarira. Ndopaunonzwa munhu achiti ifeke. Isitotirekedza tifeke nure. Makamunzwa munhu anonzi Ado here mama? Ado ndiye wandakabata munhu waMwari. Is it Adonai? Oh, Adonai. Thank you Lord. Ko Kim ndiani? Kimberly mwana wangu musikana second born asara kumba. Kalafu. Kalafu. Taurai chinhu chamunoda kuti Mwari akuitirei mama. Munhu waMwari ndoda kurarama upenyu hwakaropafadzwa nemhuri yangu. Ndingoti zvandinobata zvinoendeka. Munoziva kuti sei ndakuprofitai? Nokuti ndinofarira vanhu vekuMozambique. Aiwa mama muziva kuMozambique. Aiwa ndisi murume wangu kwaunobva kuMozambique. Originally. But muno mukudomboshava. Thank you Jesus. Mama. Prophet. Amuna kuita mistake yekuya pano. Ndinotenda munhu waMwari. Nokuti ndatanga kuona madoors enyu achivhurika. Thank you Jesus. Ndiudzei kuti ku Glenview 7 kunani mama? Ndokwandabva munhu waMwari. Kunogarani? Glenview 7. Ndo pamba penyu? Ndokwandogara kunonzi kutanaka Glenview 7. Ndiriko ku Glenview 7 ikoko. Ndatotanga kukuisira minana. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you. Thank you. Life yenyu is a life of struggle. Yes, chokwadi munhu waMwari. Nekuti ndiri kuoneswa pane mumwe mwana waminaye asi akasiyana na chokwadi first born yangu munhu waMwari. Iye mwana yabva asiyanawo nevamwe vese. Because ari unique. She's unique. Anonzi unique chokwadi. Ndozita rake. Makanyanya munhu waMwari. Ndaikuona ipa Facebook ndisingazivi kuti ndichasvika pamberi penyu. Ndinoremekedza Mwari zvikuru. Ndinoremekedza Mwari. Now, issue yekutanga ndeyekuti zvazvisiri zvenyu. Tinotenda. Nekuti kuramba kwakaita marriage kwakusiri kwenyu. Tinotenda kudaro. Do you want me to go a little bit deeper? Go deeper munhu waMwari. Are you sure you want me to go deeper? Go deeper papa. Let me tell you something. Prophecy is the most easiest thing. You need to prepare a sermon, but you can't prepare prophecy. You understand what I'm saying? It's something that just comes naturally. Come here, my brother. You. Can I shock you a bit? Prophet. You want me to shock you a bit? Zakanyanya prophet. Who is in Canada? I have already shocked you.
Chakanyanya prophet. Because he is the same person who said go and see Prophet Freddy. Ndizozo chaizo Nekuti ndiyakatuza. ada kukurongera kuti uende ku Canada. Ndizozo Ari prophet. kuti tanga wanzwa pfungwa ya Mwari. Ndizozo chaizo Muzoti prophet. muprofita vati ku Canada ikoko. Ndizozo. Izvo zvizvo ndakuita paupenyu hwako. Wangu prophet. Uri munhu akamboita mari. Zvakanyanya. But hapasisina. Zvakaoma. Vanhu vese varangofunga kuti une mari iwe. Andinotaridza kudaro asi hapasi. Aiwa indozviziva kuti hauna. Hapana. Hapana prophet. Zvanaka Mr. Rajas. Ena anogara ako pasi. Kumbiro baba. Yes. Kumbiro. Amen. Mweya urudzi unonditeera unochasa rugare kugara kwangu kwese. Wadambuka here prophet? Ndo. Ndipe ruoko. Apa ndakudambura kuti kwi. Zvaita chena unogara pasi. I love it. Are you seeing how we flow in the prophetic? Wakagara pa unongoti kumana zviriko ere izvi. Udzari pasaidi pako kuti zviriko. Anozviziva befenchura anambo muprofita uyu anozviziva zviriko. Nyasha ngadziwanzwa. Mazviona mama? Zviriko. Imboshedzera kuti zviriko. Kana zvikashayikwa kwenyu hazviroti hazviko. Kana TV yekwenyu yakafa hazvirevi kuti Japreza akafa. So mama, Profita munhu waMwari. pane kurwadziswa kwamakaitwa Chokwadi munhu nababa waMwari. vemwana watataura. Chokwadi munhu waMwari. Nekuti imi makangoita pamuviri. Yes. Ndobva mamuzivisa. Yes. Ndobva kwaita mumwe musikana Chokwadi munhu akaona waMwari. meseji yekumuzivisa. Yes. Ndobva akutangirai kutizira. Ndobva mazosara motera hamuna kuzoenda imi. Chokwadi munhu Ndokusara waMwari. kwamakaita. Ndizvozvo munhu waMwari. Chokwadi vanhu. I am the doctor of prophecy. Ndonzwa mwana machita azahambo Freddy anofana kusazonyanya kuzvikudza kana achiprofita. Amana akaindutaure chokwadi. Imboona izita chero 1 murimi. Ndo pamunozoona akusi kuzvikudza. Asi kutenda Mwari anokushandisa. Saka ndakamira panapa mama. Yes baba. Business munoita rei? Inini handina randinoita asi murume wangu ane kambani yemasola ndi-installer. Installer. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Tinotenda munhu waMwari. Imimi nemurume wenyu. Yes baba. Momuudza kuti hanzi nemuprofita uyo umbondisiro sola. Ari kutokuona ipapa anokufollowa izvisingaiti zvekuti nhasi ndauya akaenda kubasa kunyazura. Saka ndauya ndega. Saka anondifollowa. Anotokuona zvekuti achato kana zvikazobuda anotokuona munhu waMwari. Momutaurira kuti hanzi imbotisiro sola uone zvazvinoita. Aiwa ndinomuudza baba. Mumudza kuti asanzi kubhega. Aiwa ndinotaura. Anenge achitozviitira favor iye. Tinotenda munhu waMwari. You are free now. Shenda munogara pasi. Andikona kutaura kwemunhu ane zvinhu zvake. Papa ndatobhisi kufunga kuti sola yacho ndoiisa kupi kusina. Zvino ukazoenda kumunhu wekuti akakuti tisirei sola. Wobva waenda nayo sola yako wotonomumisa. Let me teach you something. If you see a man of God, you don't extend your hand to greet a man of God. You don't extend your hand to greet a man of God. You wait for a man of God to extend his hand. What it means when a man of God is extending his hand, ane zvaari kupa iwewe. Ende kana uchiendesa chinhu kumunhu waMwari usafunga kuti wamuitira favor. Unototakura chinhu chako utonoti ndokumbirawo kuti munditambirirewo. Ngokuti anogona kuramba. Mazvibata? Anogona kuita sei? Ndagara ndichiudza vanhu ndichiti
shuga yamuri kundipa iyi ichakwana time yekuti muchauya neshuga imwe chete. Ndikakuudzai kuti dzandinadzo dzakawanda mukadzokera neshuga yenyu. Kana uri wawanirwa mukana wokudyara chinhu chiri kutambirwa panguva iyoyo, ibva watodyara stereki, nekuti inokwana nguva yekuti chinogona kutadza kutambirwa. Kana uine mukana wokutenga Honda Fit uchitengera mufundisi wako, tenga achiri kuidhiraivha, nekuti ichakwana nguva yekuti unotenga Honda Fit yaunotoziva kuti haambofaka. Oya, manyanya kupanana stress nemurume. Chokwadi Prophet. Kusvika rini? Ari kundirwadzisa murume wangu Prophet. Ndinongozwa kuti babalari. Chokwadi Prophet, kurara kubhawa, pay aichatoye kumba, handishungurudza Prophet, ndine depression isiri kuita naye. Iko zvinezvi zviri kunzi une maacids panyama dzako. Chokwadi Prophet, kana tikasagadzirisa zvinhu izvozvizvi unofa kuti fi. Chokwadi Prophet, sometimes ndotopera mweya handizoni ndinomuka sei ndiri. Ndibatsirewo Prophet. Thank you, my Father. In the mighty name of Jesus, bless you. You are free now. Huh? You are free now. I know. You are free now, Manango. It is well. And I am going to Garabas.